Magi. Baba. Where are you? For that pen, the paper. Garam. Right? Namo iri kwese hapana kwa isiri kunyangwe seri kwe maboda funza harimi wafunga kuikunda une maoko shanda kuisatariro muvarume hakuna chiri kune vakawanda vakamanyira kupinda mumamereji vachitiza ndamo zvino takafukidza dzimba matenga mumamereji umumune zvamo mereji isungano yerudo aisinzira yekutiza ndamo murume bosi kana manager iyama yerwendo emuraramo handiti tiitose uri kuona zvose inina mai vako takasanganiswa kare munamo tiitose murugare tiitose namo tinotomboitamba semagitare chishuwiro dai wandinzwa usati wabaiwa neminzwa nzira yauchasarudza nhasi ndiyo ichagadzira ramangwana namo haipere ukaona zvadaro aupenyu wautadza kusekerera nungo upenyu uchakurwadza pfungwa ngadzishandira mangwana usaparadza anoshanda nemusana ndimakanika kwekutengesa muviri usawanika kubarirwa muurombo zvinowanikwa asi pfungwa dzakashanda apa panobudika wai vanoda mukwasha ini ndinotitanga wagadzira future zvamazuva ano izvi zvakunetsa mereji usina chinhu nokustresa chishuwiro dai wandinzwa usati wabaiwa neminzwa nzira yauchasarudza nhasi ndiyo ichagadzira ramangwana namo haipere nekuwana murume ingatopera nekuwana basa vakakupfuura usazvibvume mwanangu senza namo haipere nekutsvaga murume ingatopera nekuwana basa vakakupfuura usazvibvume mwanangu senza namo haipere nekuwana murume ingatopera nekuwana basa vakakupfuura usazvibvume mwanangu senza namo haipere nekutsvaga murume ingatopera nekuwana basa vakakupfuura usazvibvume mwanangu senza rugare rwaunoda ruri mauri believe in yourself rugare rwaunoda ruri mauri believe in yourself shuiro dai wandinzwa usati wabaiwa neminzwa nzira yauchasarudza nhasi ndiyo ichagadzira ramangwana chishuwiro dai wandinzwa usati wabaiwa neminzwa nzira yauchasarudza nhasi ndiyo ichagadzira ramangwana namo haipere nekuwana murume ingatopera nekuwana basa vakakupfuura usazvibvume mwanangu senza namo haipere nekutsvaga murume ingatopera nekuwana basa vakakupfuura usazvibvume mwanangu senza. Hello guys, welcome again to this second segment on SIS MELLY's diaries today only, right? Anditi kuda kugarisa tangoti tingoti fambe nenyaya yemwana uyu anditika hanzi ndena kaimba song yakaimbwa napastor Sean ndi pastor Delroy Sean Gweta, apostle Sean Gweta ndo vakaimbira girl child this song, ndo vakaimbira girl child this song. Apostle Sean Gweta munovaziva, vakatransforma right in front of our eyes from a controversial commentator pas Facebook munovaziva imimi to a pastor. Takatarisa kudai so tikatombotanga chiti ndezvekunyeba vari kutsvaga mari vari kudai inonzi jam
amen. Tikaona Mwari atovashandisa yezvo vatove pane chimwe chinano. Mwari kana vangokusarudza vakutsvaga, havana basa kuti wakaita sei, havana basa kuti wakabva kupi, havana basa nezvawakamboita. Zvinosora zvakabatirigwa nemi vanhu kuti wakambodai. But Mwari kana vakuchuza the chosen one, munovaziva hanzi Shoni Gweta ndi Apostle an apostle kwete kuti pastor, an apostle. Inda kupage kwavo unoona zvishamiso zvinenge zvichiitika ikoko, maprayers akubhadhara kuya kushandisa chiyungu nokushandisa maprayers chete. Inoona matestimony and talent ravo rakawandira kusaidire zvevana uko, kusaidire zvevasikadzi vanoshaya mbereko. Inoona matestimony ari ikoko wega unonyatsona kuti Mwari kana vada munhu vanoita zvavanoda nemunhu wavo. Hazvina basa kuti 21 kana kuti 21. Ndo vakaimba song iyi, vandikandira song iyi manje vachiti song yandaimbira girl child. Anditika right, tinozvitenda. Right, tadzoka futi nhasi guys nenyaya yemwana anonzi Niceboi. Guys, mukomana anonzi Niceboi tinomuziva tese. Takamuona achitanga kuita music yake ari muchitakshop. Mwana wokugweru kusenga uko. Antika ari muchitakshop achishanda mutakshop achimba music yake. I think pano pa Diaries we were one of those first people wakataka kurecognize mwana uyu kana tsingakanganise. Anti akazorecognize kwa futi na ava vanzani veku UK vanda zvokura pa mchemberesoko. Animona tikataura nemwana tichimfollowa ndikwa 35 kana 60 achiriza mutakshop tichinagiro ndichiti mwana uyu anoimba zvinhu zvinobata, mwana uyu anoimba tichitoti the next jar praiser because mukatera music yake anoda ari kurerekera uku kuna jar praiser kuno kwanorerekera. Mwana mudiki ane talent, right? Kwete Apostle Joe Shoni Gweta, right? So takambodzuya nenyaya iyi andika yeDiamond Studios anditi kuti ndiridze music yake right now andikwanisi kuti muziye kozi kuridza panapa ini ndikaridza music ndobatirwa Marina Zuka, ndabatirwa Marina Zuka inoenda kune Diamond Studios, saka zvine tichingostopa kuridza. Animaona because vakari kuramba nemarights emwana. Anyway, regai ndisataure zvakawanda. Let me just call the kid pano munzwe mwana uyu achizvitaurira ega nyaya yake antika kuti zvakamira sei, because I still remember the last time when we spoke here antika naye baba vaye vanoziva munyanyi vaye muridzi weDiamond Studio vakauya tikataura vakati ndikuya kuZimbabwe ndozotaura naye auye kuZimbabwe toda kunzwa zvakafamba sei. Pakaita vamwe sisi vakati ndinomubatsira inini ndine connection ndinomubatsira vakati stopa kuti tiite zvatoda kuita panguva iya vachiti vari kubatsira. Handizozivi zvakafambawo sei, toda kutonzwa nhasi kuti zvakafamba sei. Animaona saka toda kuti tinzwisise kuti what really transpired after abva pano paita mukadzi pamberi penyu chaunga pano achiti ndiri kuzomubatsira. Mukuremember pane mukadzi akati ndiri kumubatsira akati regai musiye semaoko mangu, takasiya maoko make. Saka atizozivi kuti chii tazongoona mwana uya akungoti tega adzoka arikuda kuedwa. Okay, I thought maybe arikuda kufonerwa. Okay, I'm not sure about adding kuti tichakuvhuma here because network ndo inodetermine if it's going to allow you to be fine. And but ikaramba we just call you and because network ine kubhaiza. I'm trying to add you. Right, lucky us. Right, kana tapinda yes, topinda neface. Right, Niceboi, what do you say? Makadini simeli, makadini madiaries. Ndoda kuti volume yako tiwedzerei nokuti tiri kukunzwira kure. All right, makadini simeli, makadini madiaries. Tiri pano nhasi tadzoka futi pano nenyaya yako yakambouya futi pano pakamboita zvimadevelopments kuda nezvekunyepa kana kuti chii handizivi kuchinzi right ndichauya kuZimbabwe ndotaura nemwana wanga auye tididi pakaita vamwe sisi vakaofa kuti ndichakubatsira futi tozodidididi ameno. Toda kuziva patakagumira kubva panapa chichakaitika and I understand iwo pakauya pano last time you withhold a lot of information yausina kutaura panapa. Antika toda kunzwa chii chiri kuitika, what's going on? Yeah, nyaya yakaitika simeli ndokuti I think many people they know me sezvamaimbo chisapa kutanga ndichiita live ndiri mutalk show
Then after that, when I was in Wales, I was approached. Then I went to Diamond Studios. Offers Then they offered me a contract. But offer contract, takasvika ipapo, zvinhu zvanga zviri mucontract. Dai kuri kuti vakakwanisa kuita zvinhu zvatakanga tatenderana mucontract. Some of them though ndisina kuunderstanda mamwe ma-issues anga asiri mucontract. Ipapo handirandoti zvimwe zvinhu handina kuzviunderstanda zvazviri mucontract. Sai ndakangofungawo semunhu verbally. They even said tisu vakasumdzana japraiser vanani so ndakaona kunge ndiri munhu atosumudzirwa kubva mutakishop ndichienda pane chimwe chinhu. So saka zvakazoitika ndezvekuti ndiri ikoko ndakanosvika ndobva taofiwa contract yekutanga, but contract yekutanga yanga ine zvimwe zvokuti ndaikwanisa kuona kuti aya maoffers haaiti. Then I said, zvikunani kana zvichibvira titaurirana mudzikise ma-terms of contract tikwanise kusvika palevel kuti tikwanise kushanda tese. Ini vakabva vadzikisa contract yavo into 3 pages. I think ndadziposta papage pangu nhasi chitsva vanhu vanenge vachiita mareference ndakuona kuti zvakamira sei. Ndakabva ndaenda ipapo ndasvika ndobva ndaofiwa contract yanga ine ma-agreements ekuti pakati vachasvika kuzotenderana kuti inini vachiti ndichitopinda vakati in 3 weeks Niceboi tinenge tachinja upenyu hwako wapane chimwe chinhano waenda palevel raunenge uchifanira kunge wasvika. But chakazoitika ipapo ndechekuti ndapinda mucontract zvinhu zvatingatenderana havana kukwanisa kuzviita. Zvinosanganisira mabudgets anga akanyorwa mumatebhuru atakatenderana kuti vachabudisa madevelopment fee $5,000 to develop me but a year 2021 to 2022. But pandakagara navo ipapo besides zvamuchazobvunza tombotanga kutaura zvecontract. Ipapo hapana chakapfuta pamusic contract except one song yatakaita yainzi Yolanda. Then it was offered about $80 to shoot the video. And that song haina kukwanisa kumaketeka because yanga ine poor quality yevideo. So ndakagara navo for 1 year, about 2 months. Then I left. Hanzi pona kune ma-echoes. Hanzi une ma-echoes. Pane mefoni iripo here, pane me-device padhuze. If there's another phone padhuze, if you say musare ne1. Ndisingazivi iko. Ewa kuno kusuti ne1 iyo yatoshandisa. Alright. Ma-echoes kubuda kuside kwako. Alright. Ko iko zvinezvi. Imbotaura chinzwa. Apa mamunizo. Ini ndiri kukunzwa but vanhu vari mucomment section vari complain. Saka imbotaura chinzwa. Yes. Saka what happened was like I think echo yacho iri kubuda then asiza chichi. Taura chinzwa kana iripo chakudzwa kuti ichiripo. Taura. Right. Saka kana tokaisa foni paspeaker. Foni iri paspeaker. Aiwa ndangojoina live sezvandaingoita Oh, all right, yeah. Okay. Kauli haisi para speaker, all right, fine. Hande. Saka ndakazobva ipapo SIS-MELLY taramba tichitaura tichizobvunza ndombo explain at the jane kusvika ndizoti ndakapirwa music what really happened. Then ndakazosvika pakuona kuti zvinhu zvikuita panapa zviite ndangogara pana mekuda pana chakukwanisa kuita ndipana. I moved out. I even communicated navo vakanditi enda ende kana wachuza izvozvo for your talent I think you have chosen the good path for your talent kana izvo zvawakwanisa kuchoose. Then ndopandakaona kuti vanhu ava I think havana basa neni havachakwanisi kuti vaite zvinhu zvatanga takatenderana maybe vane machallenges avasongana navo as a company. Then ndakabva ndaenda ndobva ndandogara kuchitungwiza. Ndandogara kuchitungwiza kuya I started to work in music ndobva ndatanga kundoshanda album rangu kutsvaga mari kuti kudzokera panzvimbo sezvandaita ndikugwepa nekuita malive. Ndakabva ndaita album rangu ranga rina 10 songs. Then ndaita album rangu ndobva ndari kuisa ndobva ndarisa paYouTube pangu. Ndaisa paYouTube ndobva vakadzoka back again. After a year vanhu vakanyarara. They claimed my copyright music. So I music.
then watora music havana kana kuita after that vakangonyarara vakati ndopandakaona kuti pane kamwe kausikaita vakabva vangonyarara ndaklemerwa makopira because ndakaisirwa message kuyoutube zvikanzi if you upload any music we are going to delete your account iyoutube apa mukafunga the time yandakashandira youtube yangu paya ndichiita malive ndichikumbira masubscribers kuvanhu vasubscribe ndopandikaaa the only way yekumira kuti ndisatorerwa youtube yangu regai ndite sei regai ndingonyarara ndakabva ndanyarara. How many subscribers are there now youtube? Pane I think it's 1,000, it's 1.2 subscribers, 1,200 subscribers. Okay, right. Ndadaro ndaona kuti youtube yaninyorera message ini ndopa vakazoisa message kwandiri later zvikanzi Niceboi taona wareleasa music anzi tinokumbirawo ubvise music iyoyo or else you breach the contract. Ndo zvavakazondiita kumessage. Then inini chakanetsa ndechekuti vakuisa message but vatoita action kudhara ini ndatoisirwa message neyoutube inoda kuti account yangu why dei vakangokwanisa kutaura neni ndakubva ipapo vakapa mapromises kuti ukaenda tichada kuzoshanda newe tichadii but vakangoramba vari vanhu vanovaisai. Then ndakafunga kuti by doing that automatically vari kuzama kutaura kuti havachatoshanda neni and I was so desperate by that time. Ugweri kwakusingachadzokerei ndatosiya even basa randaishanda mutakishop mona saka I went on to work kuti ndikwanise kurarama because ini ndorarama nemusic. Then pandakatanga kudaro vadaro ndakatanga kuita malive ukaona music handichakwanisi kuredzana pandatanga kuita malive papage I think vanhu vakazviona ichiita malive ndiri mune kamwe kastudio kandaitira malive indobva vaclaima futi macopyright pakuita malive pandaita ndandakurambidza kuplaya my own music saka ndorarama sei. So in that way ndopandakauya kwamburi ndikati so ndine nyaya yakadai ende vanhu avo kuti vakwanise kundibatsira vakwanise kundibatsira because ndakambogara navo unoziva character yavo they are not going to help because ndakatombogara navo 1 year 2 months a lot happened when I was but ndinotoziva kuti handisi kukwanisa kuti vanhu ava vandibatsire ende vanoziva kuti handina vanhu vane mari vanokwanisa kundibatsira saka tazodaro payasimeli ndonga makavaisa vaya palive vakanzi Niceboi auye kuoffice auye titaurirane naye. Then from there ndakabva ndaenda kuoffice kwavo takatoenda kuoffice kwavo taenda kuoffice kwavo tasvika ikoko ndakazama kutaura navo ndinokumbira kubuda mucontract because ndikuzviona kuti zvinhu izvi havisi kushanda ende munoziva kuti hapana mari yamakabudisa hapana tatakaita ndinokumbirawo mundibuditse mucontract ndiende zvakanaka because ndakangogara mhuri yangu haisi kukwanisa kuti apa ndakamubva from Kubirwa and left everything that I was doing. So ndokumbirawo hangu mundirelease zvakanaka. Then you know what to say zvikanzi makazoenda palive muchitaura zvamoda about details I'm not going to make it easy for you kuti uite sei ubude mucontract iyoyo tikati saka ndoita sei zvikanzi you breach the contract according to the terms materms ekuti chi vanodiwa $5,000 alright ndinoiwana ku $5,000. He's a great man. He's a very great man. He's a great man. One, he stays in the UK and he's in Africa. Vakakushandisa kuita she get men. Uri security guard but get men. Asina ana kubadra kana sent murumo yayo. Akuti onda 5,000 kwa uri. Iwo utori we 5,000. Ano unewana ipi 5,000. Saka simele munaona nyaya ini ndobva ndati ndokumbirisawo I even tried crime office mao ndokumbirawo mundirelease zvinhu zvanga zvina kumbira musha ndakatoenda neainzafara ndinokumbirawo mutiite sei mutibuditse mucontract munhu akwanise kushanda because izvozva zvikanzi Niceboi nhamo yaari kuona ndeyake ndezvake izvozvo zvikunani mutotiudza kuti aramba achidzoka kuno kuite mavideos emusic yakarekodwa nani yakabhadharwa nani yakaitwa nani hamuzivi kuti ndakasafa sei kuti ndikwanisa kurekodha music. You are just saying mukuda kuita mavideos mobenefita kwenye ndikuwana chii am I here to support you have to breach according or else toenda court and they know that I'm not going to court because handina mari yekubhadhara lawyer handina mari yekubhadhara transport lawyer handitorina chero stuti yacho kupfeka ndichienda kucourt and they are forcing me kuti ndikwanise kuti kupinda navo mucontract ndirambe ndichikondini apa ndakangogara contract dzinopera rini
contract simply haitomborina expiry date. Ingori contract ye-lifetime. And baba ya muroi chai. And then baba ya muri muroi na endwa mnyanyi. Munonyembedzera kunyembedzera kutaura makazi muri sokutika ndimutori nyoka inowandira kudai. Saka ndiva muoni womwana wenyu kana makatesa Niceboi hamusi kuona kuti mutori mwana wenyu wamurikomesera. Inini chinhu chandaita simeli ndechekuti inini handina kuzvijaira zvekuita social media ndichiuya ndicomplain against someone kana kuti Delroy mulife musimeli, but handina kumbocomplainera vanhu about my situation. Ndaikuita malive angu like everything is okay, but to this extent I now have a family to feed. Ndakatosvika pakuti ndaomerwa handisina chokuita, but kune vanhu vakabata talent, saka ndonyarara ndoudza ani handina vanhu. I want to ask you a question, Niceboi. Besides kuti baba ava vataridza kuti ndinhikwi, besides nhikwi uyu handika for you kuti unzi ungarikwanisa kudownloada kana music yako zvinofambiswa sei, pangaitwa sei kuti ndiite sei kuti pasina baba ava, like if you open another YouTube channel what happens? Vanonosvika vakaclaim copyright because they signed me as their artist. Saka music yose yandinoenda vanogona kundoclaima. Saka ndikavhura inini YouTube account inini inenge zita rina Niceboi ndiri inini ndichiuploada music ndiri inini vanoclaima chii? But mona simeli even tombomisa nyaya kuti vanoclaima copyright. It's very difficult simeli kuti artist ikwanise kuwana 10 subscribers. It's very difficult. No, don't worry about the 10 subscribers. That's why I did ask you kuti wangone ma subscribers mangani. Anora ukati 1000. 1000 ukuthi pano tinoti munhu wesaida to subscriber pano udzoke pano 1000. If you pano pa dice chida, we can do that with in trip alive. We can subscribe 1000. Ndisaka ndakubvunza kuti une ma subscribers mangani ku YouTube. Saka number 1 udze ma subscribers inamba dikistereke because everybody feels sorry for you. And everybody, it's a pity. And you want, I'm going to subscribe. I'm going to subscribe because it seems as if Baba want to come and what doesn't Ishoma? What about to come and Baba? But still, should they have even so that 470 why you want to 470 subscribers? Saka inini chunjanaina kukumbira simeli ndechokuti okay. Let's say tukunetsana kana tadiya, and I was so emotional with my daughter zvakanyora pa Facebook. Emotional because like now my situation is because of that, because I can't wait anything. Even if there's nothing kwanise kuengage na mamma companies akaishanda now, I can't do that. Vakato vari kutora every day only sanya ipo ndo chichinja nai chikumbira dekuti taikwanisa kuwana lawyer ari power vanhu vasina zvopiwe chiwoko mbomoyo watoke ndaikwanisira unoona chinonetsa now you are dealing with these tags in suits, and you know Zimbabwe and ndatokupa ndakusimudza mahopes ako. This is a tag. Ukaona nakuti mastudio waya vanenge vachitikaye takasimudza naJapraiser asi kusekuta Japraiser vacho vakabvira ikoko vakaenda kune mamwe mastudios vakabvira. Kune mushikashika unenge uriko adona mwana une munhu womurume taura ako. Yes, he owns the name Niceboi. So it's also checking the Niceboi. It is a Niceboi. Boy, na why masure. Vatosiyana, vatovanhu vakasiyana. Vatovanhu vakasiyana. Anoona Niceboi ina NICEBOI. Isitokuvhura NICEBOY. Vatovanhu vakasiyana. Vatovanhu vakasiyana. Hello, this is network yako. Because when Stephen I remember we once offered the whole album vakaramba. Vakaramba chavari kudai mari from me, or else they are forcing me to work with them. And why? Those who need Niceboi ndakaita ngavachitora zvese, even vanazvoto ngavatore zvese
ndikwanise kushanda new music ndiende mberi havasi kuda simeli saka ndonyarara. Niceboi, sometimes zvokufunga kuti hanzi ndakashandira chii kana kuti kudika handika hazvichatobatsiri handiti zvavari kuita ivo vakuti vakangwara tongoti izvozvo zvavari kuita izvozvo handiti you change the name, open that YouTube, change the name. Niceboi iyoyo chinja Niceboi yawakaisa iyo uise kana Niceboi BWOI ative tu vakasiyana mazita then we start from muri kuona zvakaita simeli ndakasaina navo ndichishandisa NICEBOI. I even changed pandakabudisa album ndikaisa KNY vanhu vakati chichichi but ndaitozviitira izvo vanondonyora the same thing because vanongoshanda neinformation yandiri kushanda nayo by that period. Kwakavhugwa nomumwe munhu page zvakangofanana because vanongoclaima copyright yezita rangu. Eka rinovhugwa nomumwe munhu risina Niceboi takuti njaidu tose haidu zverimwe zita asi tichimaketa iwe uriwo kuzvimaketera music kuita music yako. The problem is there is a signature yangu inini yandakaisa ipapo. But signature yako inopa pepa ravoka ini kandavhura ndiki ndine signature iriko here kana ndakuvhura YouTube account ndine signature iriko here. So handizivi kuti vanhu vangasuggesta kuti tingabatsirika sei or because I think the best way yavanga vachitaura ivo maybe ndekuri kuti nyaya yongoti handina zvangu mari taikwanisa kuenda kukoti toona kuti zvakamira sei but the problem is handina mari ini ndakatobva kuZimbabwe izvozvo zvipanekwa. I don't know hangu nyaya yepinda kukoti but uri kuziva munhu ari kudhila naye. Ndinotozviziva. So koti unogona kuenda futi ukatisamuka futizve time yako mari yako yoyo chi and everything uchinogoenda kufikisa futi kuenda newe 4 years ichingopostponwa pozodii uchapesera zuva nepi mari iyoyo. Koti kwacho ndotozviziva kuti hapana chatinombohwina kukoti simeli because vanhu ava vane zvavari kutemba nazvo inini handina chandiri kutemba nazvo. So ndiri kuti situation yangu the only way ndeyekuti ndikwanise kuudza vanhu nyaya yangu pasocial media. Vanhu vanoti hazvisi right neniwo handizviite kuti ndizviite but there is no way simeli that's why ndiri kuuya pasocial media ndiwane help. Right, andanzi Stephen Kawiti ndokumbuka kuti muse request andanzi Stephen so that you can at least try to help us what can be done on this in this situation. What can we do situation iyi nokuti ndikona mwachitukanzi hazviiti vanochinja vanodii. Okay fine, so what can be done because mastages mamwe anozotorwa ukoti simeli vanogona izvozvi zvindauya ndisina. Guys, how can we help this child? Naimi vanhu vevaroi, nai vanhu vekumafira kure varoi muripiko ndio vananda postwa ava vana munyanyi uyu motekiteki nevanhu vasina kana basa muchisiya vanhu vane basa vanoita basa kubira vana muripiko nai varoi muri kupi mutoona vanhu kuti vapostwa chitukwa ava vanobira vana vadika kuzama kurarama ivava tekiteki tsve imposte vanhu vatekiteki uyaposte babava uyaposte babava mutuke babava stereki mubhoradzi babava stereki. Inini chirundinetsa simeli ndechekuti vanhu ava already let's say ekuti pane mari yandakadya kana kune mari yandakadya isina kushandira ipo you know even mari yandakwanisa kupiwa ndaitoita security guard ndiri koko vachipa $60 handina mari yavakandipa mumaoko for the project dzandakakwanisa kuita ipo kana iripo ndoyataingovapa ivo vondirega ndoita sei ndoenda kana vachita music yandakaita vandiri kushaura kuti what's happening why vari kudiitira zvinhu zvakadai because inini handisi kukwanisa kushanda navo because ndakatrya 1 year 2 ndonga munoziva simeli from the time yandakapedzisira kubudisa ana masanga handina music yandakazobudisa from there apa handisi kutaura zvinhu zvekunyeba kana vanhu vanoziva ndakasaina contract 2021 to 2022 ndiudzei vanhu kana vachiziva kuti payoutube pangu kana kuyoutube kwavo kunei hakuna chiriko so why are they saying kuti vakandibatsira nechii because zvinofanira kunge zvine evidence. Right.
Guys, how best can we help mwana uyu? How best can we help mwana uyu? Tingamubatsira sei? Malawyer comment section, lawyer wo please, pro bono. Hatina mari. Pro bono lawyer. Uripi. Utibatsira mwana uyu please. You made a deal with the devil straight. That man is a devil. Mamunyanyi nembona tani kwasi kuti wafoneni. Kuti tukana zvipere. Zvinonetsa. And ndoti vanotombokudaira. Problem ana kuziva aingoverenga ndikiri akangotora contract neexcitement yekuti ndikusainiwa. Tegai simba chikanza guys, tegai simba chikanza nyaya ngachitochiriridza guys. Tegai nhasi mafira kurira muri shamwari dzedu, nhasi hamusi varoyi, muri shamwari dzedu nhasi. Please batai basa, ngatibatai basa sebasa please. Batai basa sebasa, ngatibatsireiwo mwana uyu. At least do something nice for once. Do something nice for once. Ngatibatsirane, batai simba guys, auye panapa tione. Mirai tione. So I think nyaya kuda iyo Diamond Studio nyaya ichimbetigwa nezi. Kune vanhu vachaenda kunosenda kuDiamond Studio guys, muri kudhila nembavha. Musahoti hatina kukudza. Impavha vanhu. Simba unenge ari mumeeting or something. Ari kuti anzi I'm in a meeting naSimba. Ndinopedza nguva iyi. Guys, nokuti this is not correct. This is not correct. And you know chikunyawo ndirwadza Smelly chokuti Smelly papa pamakati tiendeko tikaenda tikanotaura nawo, the way yavakakomunicata nayo inini ndakashawa kuti why I did. Ndakanatsokuvaplida ndinokumbirawo muri kuzviziva hapana chinhu ini chatakakwanisa kuita, hapana chamakakwanisa kuti tiite, ende zvinozikanwa nemi munozviziva kana chiripo ndudzi. Then munoziva looking at my situation yandanga ndiri by that time, angafana vari vanhu vaikwanisa kundidzingatidza. And he even said to me, iwewe hapana kwaunoenda, and inini ndaifana kunge ndakatokusuva ipaya because maitaura chichi about the company, and ndakabva ndanyarara. Andinoona saka chikunetsa ndechekuti saka ndoramba ndakanyarara ndoita alright 10 years no music andarendesa. Why zvichiitirwei? Ende ndiri kuitirwa izvi nokuda kwei? Ndo chinhu chikunyanya kundinetsa. Inini I really want to work. Zvinhu zvandikuda kubuditsa music yangu, kuda kuti vanhu vazive music yangu. There is a reason why I'm doing this. Ndokumbirawo mundirendese, havasi kuda. We offered ngati chitora music yese yandakaita motora yendimaisa pachikoro else ndokuitirai mashows morega kundibhadhara. They don't want that. They just want to work with me. But hapana chandiri kuwana. Nay guys, hapana varafisa zvidhoma mucomment section. Kana ana zvidhoma please ndibatewo kuseni. Haisi kutombopinda foni yavo ndifunga kutodzima foni vatozviziva kuti hapana. Vadzima foni. Haisi kutopinda vamunyanyi vavo. Nay kidu hapana varafisa zvidhoma asikana. Ane zvidhoma ndibatewo zvokuseni please. Tikweretesa zvidhoma zvokuti tinokudzosera. Tatikumbira kuti tikweretesa zvidhoma tokudzosera. Tasemona kuti mwana yakutochemera kuchemedzwa here nemusic yake yakacreata yega, yakaumba yega. Naini. Hapana verana mbuya vako ane zvidhoma taure navo please, tovakwereta tozovadzosera.
vanhu kuchipinge tibatsirewo zvene zvidhoma vedu tinokudzosera zvidhoma zvenyu tibatsirewo nezvidhoma vanhu kuchipinge please. Ndikufonera mumwe muimbi uyu manje asipata futi ndiri kungoringa. Try it. Comment ipi? Kaitsvage umwe muimbi tofonera niko. Hello? Ndepi yako Shinzo? Ndiri borise. Sha inzwaka tine situation ndiri palife. Tine situation panapa. So pane I think wakambomuona kana kuti mastreet room kana tukangosangana naye but hauna kunyazo pay attention to that. Tine mumwe mwana so anoita zvekuimba izvi. Anditi akatinga kuimba ari kugara nemutakshop so wakambomuona. Irubrega. Wakundinzwa? Yeah, ndiko wakamboona nyaya or something. Kune mumwe mwana akambotanga kuimba so ari mutakshop kudhara anoimba pa Facebook apa wakambomuona. Aimba pa Facebook apa akambotanga kuimba kudhara ari mutakshop. Akazobuda mutakshop akatanga kumboimba akazotanga kungoimba achimboimba anoimba so music yakewo inongochemedza so. Okay. Wamuziva. Ehe. Saka uru andikuziva nyaya yecontract na baba vaye. Saka nai changaita kutsvaga advice. Changaita kuti arelease na baba vachina. Contract kwa haidi zvakaoma. Kwa haina expiry date. Saka kuti upload the music voenda kuno claim. Akatada voenda kuno claim. Asi iye akabva kwavarera tove negore and half baba tikatombavaunza pano palive tikavakoshera pano kuti why are you doing this vekedzai mwana uyu aende because mwana uyu makamutora mukamusaina anditika mamusaina akakupa music and everything hamuna mbomubadhira kana cent makapesera makunitsa mahobho kudiamond studio anomaona ava security kati mwana akapesa kunoenda kufa nenzara ndiri pana hapana chiri kumboitika kani ndobva ti ndirelise yangu ndiende vakamuti enda aenda akatanga kunorelisa music yake kuyoutube vanonoclaima macopyright arikutochema izvo zvaripo palive apa tinai palive apa saka tikubvunza kuti tingaita sei how best can we do it kuti asunungugwe nababa vamuroi vediamond vamunyanya haina havana kumbompa kana chinhu kana sei vakatomita security guard aivhura magedhi pagwarare kwenyu kokoko pakambani yavediamond studio vachimubvarisa magedhi vachimubvisa magedhi kusvikira mwana yaona vachimupa $60 pamwedzi kusvika mwana apa vamubvisa kugweru kwavanga vamutora uku vamisa kuharare kusvika azobva awanawo munhu akamubatsira kuti uloje kutungwiza uku akaenda kutungwiza kuya akati ndakusiyana nemi ndakuinda vakati enda handiti akafunga vachamusaina out kuti aenda after a year akataka kudzidza music yaipa YouTube vari kuiteverera iko zvino vachitora YouTube yakatomusendera message kuti ukaramba uchiuploada tiri kukutorera account. Hello Shizo.
riripo rinoratidza kuti unoda kuzonzwa kuti zvakamira sei tione kuti tinga nokuti baba izethagi nesutu ava vamunyanya handiona vari kubatira mwana ushu nokuti akabva kutakishop kugweruko handiona ndizvo vari kumubatira ende haana vanozati haana kana chinhu haana kana sendi angoriwo mwanawo zvake ari kutongotsvaga kuraramawo handiona hadhurisereki ndakozeigagati baba advant tinosolvinga problem yedu baba advant to the world guys baba advant to the world panzi nemadiaries tinokuda baba advant tinokuda shinzo nemadiaries saka tichapuwa noi good alright, thank you very much Sizo. Ndichakupa namba dzako naiye ndokupawo namba dzake ari kwarira kukutaura kuti uonane naye unyatsonzwisa nyaya kuti batsirewo kana pane zvishungo zodiwa unongozotudza alright sharp wangu orarapo problem solved yes ndikaitimbawo kuti loya uyanoti kudii guys kona iwe Niceboi ndabva ndasekerera wena chisekererawo zveNiceboi kuti zvinhu zvifambe zvokana ukaramba uchichema naye Niceboi isu tapinza mamwe maartist handi tine loya wedu wemusic watinaye iwe oramba uchichema chisekererawo kuti zvinhu zvifambewozve nokuti ukaramba ukadai vadzimba wako vanotsamwa chisekererawo kuti vakuzarure nzira yako zvinhu zvako zvikufambire namwari wako andiona eheka uoni manje nice smile now andiona right saka iko zvoda kuti ati ndichakupa namba dzashinzo ndokusangana kwaunoti vamwe maartist andika ndichakupa namba dzashinzo Thank you so much for coming wobata shinzo shinzo ndomupawo namba dzako kana zvichiita mutsvake mufambire panenge ari unyatsorondedzera nyaya yako andika oenda kuna loya uyu tuyatso angatitumira leta tomuudza palive pano loya uyu kuti munhu ngavabatwe loya sungai munhu Diamond Studio guys must close. Diamond Studio must fall guys. Better we are winner. Better we are lawyer number ya lawyer na wesa wa message then better safe kutozodzidaka one day number idzo dzidzi ati safe shino ati better safe dzatouya tawamwa chawo ya mangwana tichizobatsira namba idzo dzidzi saka ndikuona kuti guys munoona kuti zvine ungwari kuti isusu tibate loya kana kuti toregera shinzo oihendla nyaya yaloya muri kuona sei guys toregera shinzo oihendla here nyaya ishi kana kuti tobata loya because vatoripo zvavo online guys. Diamond Studio must fall. Haubate vanhu yanga kudai todi guys tosiyira loya kuna shinzo ochimhanya kuti tofonera loya shinzo tamubata kudhara ndiyatipa namba dzaloya kwaishiya shinzo amubate okay saka tosiyira shinzo kuti ahendle loya nyaya ishi handitika then iwe Niceboi ndakutokusendera izvo namba dzashinzo handiti then utora shinzo unodzoka back kwandini namba dzandoya ndanadzo saka taabho tane namba kana kwashinzo kubutwana zvaitika mai ndenda kuzoenda direct inini kuna lawyer ndochitaura naye lawyer inini handi chero pakasave palive because sometimes tikaita palive tiri kungwadza varoshi obviously anenge atuma vanhu kuzoteerera handiona saka saka sataura stara lawyer maybe tikati shinza takabata lawyer tozoti zviri kufamba sei inini kana tizofonera lawyer nofonera kuseri tritoga tozongoya nefeedback kulive handiona saka ndakutokandira nhamba izvozvo ndakutokandira nhamba munoisa panhamba dzandiri kubatai nadzo izvo ndopandiri kuisa
obva wazviintroduce anoita namba ndakutendera namba dzake. Saka mese muri kuZimbabwe kuona kana zvichiita kuseta kumbira kusangana naye antika kumbira kusangana handisi kuZimbabwe ndakatoo kuti ndikwanise kuuya kuzoita izvizvi nokupfumura kana ndiri kuBotswana simeni izvo zvomubatsirwa sei kuBotswana Niceboi manje denda ndiri ikoko munovaziva here vanhu avasi varoi vanouraya handizozivi zvangu but its much safe kuti dai ndakakwanisa kuita sezvandakaita ndozvandakaona zviri safe ndakatotiza nemhuri yangu ndikauya kuno kuBotswana. manje kuBotswana kuita here Niceboi hapana simeni ndakangofambira kuti ndikwanise kuita malive aya ndibatsirike kana zvaita zveright ndodzokera nondoreleasa music yangu. Saka izvozvi so kuBotswana kwangoita kuti unojaimba uchiita zvemusic kana muchida proof ndokuratidzai tipe proof mwana wangu wakaita nini yakarara mamona ndamuona naye I left wakaita rini naye everything sismail kuti ndikwanise kubatsirika because dai ndakazviita ndiri kokoko handizi kuti chii chaigona kuitika so ndakangoona zviri safe kuti ndeo vharai imwe foni mainini kuseri vharai imwe foni. Hello ndiraiti muri sei ndinoya akambofona ndichitaura nyaya naNiceboi makazodii dai Niceboi achiteerera because we went through the same thing. Iko zvinonyangwa akaenda kuna lowe iye ari kunorwira zita resesere rake ndakamuudza maways ekusecure zita rake before anything else. He is an artist, he can go and secure zita rake nemusic yake yakagadzira kudhara before anything else. Mozorwira zvishoti ndechako here but atanga aenda anosecure those things. Zvinotengeswa panana YouTube panana Facebook nanani is through an organization called PRS. Ndiyo inopa ma-licenses kunana Zimura kune ma-artists. Toibata sei iyoyo PRS yacho toiwaneti? Kumufonera makuseni ndakaenda ndikanomumita but I don't think ari kuzvinzwisisa or ari kuzvida because at the end of the day how do you take vanhu vari kuti Niceboi izita redu nemusic yoindeyedu he's already been stripped of those things saka ari kufanira kuenda kunozviclaima back first before azodecide kuti vazive kuti chake ndechipi ichi ndechipi because as it stands haana ground but there is a way yaunozviita these guys they are claiming mari yake ndo vakaregister kune PRS yacho vachitaura kuti ndiwo Niceboi. Saka he is also got an opportunity to go kunoregister kune the same organization as Niceboi because ivo vanenge vachiti we are a distribution company. They are allowed to kumiririra ma-different artists. Maofisi avo tinoclaima ari kupiko chinde kunoclaima maofisi acho aripi? Ari kuLondon but you can access it through internet. Ndakamuudza ndikati all you need to do is to become a member yePRS yacho because they will then also recognize you as an artist, not just under this company. Then here now any access even to any music that is being sold in these guys or anything that has ever been sold. So now anokwanisa kutaura neivavo PRS kuti ndine problem nevanhu ava so iye haachagona kutengesa music ivo vanobva vabhanwawo as well kusvika until that is resolved. Mukunzwisisa? Do you know, I get what you are saying because ini ndikuzvinzwisisa. So when you advised him kuti aite izvozvo what happened? Pokamuadvisa that what happened? Haasuzvinzwa saka ndozvandikutaura kuti achaenda nyange kumalawyers agoita seanonopedza mari malawyers these people if kana tori munhu ane mari malawyers kuZimbabwe isusu pay 3 malawyers tinomubhadhara iye oenda unotsvaga kuti munhu wauri kubhadharira uda unosungisa wacho ndiani saka zvinhu zvake zvakatoendwa Zimbabwe haishande even nyange ukati ndina lawyer Zimbabwe haishandi true kuti ana asikade kubhadharwa ka2
So as my lawyers, they're actually making money from victims. A victim will go, you know, to nyaya. Ataura nyaya yacho otonotsvaga kuti defendant anototsvaga kuti munhu wacho akukanganisira obva anobhatarwa futi. But the caller is making sense, guys. Caller is making sense because it's also hatina knowledge na music issues, but she is making sense. Kana munhu semuteerera achitaura kuzvinzwisisa kuti vanhu ava zvandambotaura kuti kachinja zita Stephen Kawita akati hazviiti chinomukachinja zita andika ngaasachinja zita ngaangonovharirawo iyo diamonds yachona out ngaangoenda kune vanhu kwaari kupiwa mari ikoko but even because they are a registered company through this PRA Squatchoko, it's an organization globally manage kutengeswa kwemusic whether Facebook, YouTube, what. Asi iwe muningi nawo pawakaona kuti kunetseka wakabva uchiti unobatsira Niceboi kuya paya tikati wanobatsirwa pawakaona Niceboi yakuita nharo paya dei wakadzoka bheki kwandiri sisi munhu wenyu ari kuramba dei takamugarira pasi nhasi panamuona tena kunyora futi ndatomubvunza kuti uri kuramba kubatsirwa awaya uya titaurirane ndikutsanyora nyora zvinhu paFacebook ndingokuudza what you need to do. Even I was going to try and help him kuti nyangu kana asina mari achindomudza kuti ndinozokubhadhara pamusokati but haana kuzvinzwa saka he is going to be paFacebook and atomuti chimbomira indakaverenga yangu contract yake that contract it will not stand. All you need to do is to forward it to PRS, but here he needs to make sure that he is also a member. So kuti vamunzwe because no one knows what Diamond whatever is because even they are a member, but even they are a member, it is. Saka zvinojeniwa nemari iko zvizorina izvi zvoku PRS but zvinojeniwa nemari. Vana vasina kuona macontracts akanyoreswa vana ivo vanongovapa marights to it because ivo ndo vakaitanga kuenda kunoclaim but even company kuzvinzwa they will be investigated. Kona iwe Niceboi mukadzi uzvanoti akati ndonorejista kuPCS amene ukoko kwakaregere kunorejista nayi Niceboi. Niceboi network yake inenge kunetsa ubidi kuenda kwadziwa nemba mari kugarawo masikana waiona wewe atati singasakunzwi but iko ndowakunzwika ndati wakadi kunorejista naiwe takamanyawo kuda kunoblokawo Diamond Studio yacho Simeli handisingadi kunyanya kutaura zvakawanda pamusoro pakola haode vangonyarara zvakanaka because nyaya dzavo zvokwadi because takatraya whatever we tried but kola zvavakutoita vanenge vakuda kuchinja nyaya because situation nenyaya dzakutaurwa nakola idzi kubatsirwa nganimbobatsirwa panyaya yangu kola ngavambobva ndozokudzai about the kola tate titori palive chitongotaura apo vanhu vatitongowa chii chakaitika hanzi chingotaura kola ngavambomira Simeli timbotaura zvinhu zviiti because kola hazvizonaki kwaikona imbomira ino kuti ndikazotaura zvinhu zvakawanda hazvizonaki nokuti pane zvakaitika hamene kwavaibatsirana kuseri koko ngaangotaura because at least taura that's the reason why angachiramba kubatsirwa. You understand? It's better ataura pajekerera. Taura Niceboi hapasina zvokwanza toda kubatsirwa apa taura tiwo kuti chii chakaitika kumasure koko ndikamuudza how to say music. Mira Facebook yataura Simeli kola uyu muchiri kumuremember futi palive last time saka tinoita live tikabuditsa here chunhu dai vambonyarara tataura nyaya yedu mandibvunza zvamoda wandibvunza toenderera mberi kola kana izokubatai ane nyaya yake ozotaura nyaya yake because pane imwe nyaya iripo here naye Niceboi yatisiri kuziva kola manje zvinhu zvavari kutaura izvi kane situation yatinayo iyi yatova phase number 2 mushure mekunge tasolva issue yeDiamond Studio tozotangidza zvinhu zvavari kutaura kola so fanga timbogadzirisa nyaya. But there is no other way of doing it, Doga.
Is there any other way of doing it? Tuliza kashale kata uzoti tita zvale tombobatana lawyer timboti lawyer noti Okay. imbomira ikola tu imbobvunza ikola panyaya socials kuti what really happened nenyaya of tina socials vakakwanisa kusolva that situation and vapa kwenyaya nyose zozayafamba sei. Yeah, the issue is resolved. That one initially social sangastombo even the chief. Angasina contract. The issue is resolved. Social nobody is claiming his music or his name, he's got everything back. Banga use a fraudulent document. To use a search warrant to America, it can confirm what is on it was a fraudulent document. So because Banga put out over our company, they ended up actually release all his music. His issue is resolved. Call social what you on in a bed. But I guess what's your own way? Nyaya kola chachida SIS MELLY mozandechi. Kola wane nyaya kanaka zvisingaiti. Nyaya kuti tikwanise kuregister tidai. But the issue yatinawo izvozvi ndeye situation yangu neDiamond Studios. Tombopedza iyoyo tozoenda kuna kola tondovhura ma-account ekutanga kurelease new music yangu yandirelease. But you go to claim a music yako kanyachona kune Diamond yacho. Right now, how do you claim how can you claim Niceboi, even you start kuti Niceboi, even any of your music can also recognize on the platforms actually. As an artist, you are no longer an artist. That's what it means. You are no longer an artist. You don't exist anymore. But she's making sense, Niceboi. It makes sense. Ndosaka vane power. Mira yokai. Ndosaka vaine power vane kuDiamond Studios. Vari kutaura samwe savo zvineka sense. Kuti iwewe right now hausi artist. Imbomira ikola. They're claiming your name. They're claiming your brand name. They're claiming all your music. So now you don't exist. So you exist first before what fight anything. So you can go. But you don't claim about this is Niceboi. This is brand name Niceboi. This is no claim a music. Yes, I know Niceboi. Because that's what the platforms are saying to do. So if you don't get that, lawyer will teach me. You know, this is Niceboi. Where's for even your contract? I looked at it. It's not valid if someone is going to sit down and read it. That is not a valid on contract law. That contract, I found but what I'm saying to you is reasons why they are claiming your name is because they are registered. Maybe do you know in Niceboi, do you the music? I can do brand name Niceboi. So that the best way to do it. This could make a sense of it because that is true. It is Niceboi. It is music. Niceboi. Brand name Niceboi. Brand name like mira ye nditsana ngure Niceboi neshona yedu yekugweru Niceboi mai ava zvakutaura vari kuti anditi wakatoka Diamond Studios akakutora anditika ikakusainisa contract anditi kuti iko zvine zvawava muimbi wenu ati ndizvo ivo nekungwarisa nekuti iregistered company Diamond Studio handi vakaenda kucompany dzacho idzodzo dzinoregister the PR watotwa kuti vakanoti tisu macopyrights iwewe star rako iwewe brand name rako rinonzi Niceboi handika tisu Niceboi wacho music yese belongs to us nokuti iwewe uri under ivo wakasina contract nako saka iwewe wakubhilonga kwavari haturi kuzvinzwa. Saka right now ndiva linyanga because vari kurecognize ikoko iwewe ungori artist ari pasi pavo hauna zita ririko handiona Niceboi rinozanzikama kuti Diamond Studio ndiyo Niceboi yacho handiona so even right now kuenda kunoti vanokuti tinoziva Niceboi so basically muri kurwira zita handiona muri kurwira zita rekuti Niceboi because Niceboi ndiane music yamuri kuda saka muridzi wezita chaisha ndiani ndozvavari kuzama kutaura poni kuti iwe manje kukesa kweIsimbe ukaregister kuti uri Niceboi ikoko handiona kuti ndiri Niceboi then nyaya yanzi vanhu vavasitopiwa naivo handika to claim anything or to upload anything kusvika nyaya iyi yaresolviwa. So even
you'll be able to, because represent as an artist. You don't recognize I'm an artist, my record labels, my distribution, whatever, I don't recognize. So you won't mirror as an artist. Now, but they'll be able now to say, okay, so you okay, you got a dispute. Bonds, I will now have to lose a contract. To own a contract. It's not gonna expire date, so I tell you that than to own. How could a contract for 7 expire date? What is this? I think you I'm getting what she's saying. I mean, what was it? But anyway, so kuti mwana uyagutikana because mwana uya are desperate right now and arikuda kuriliswa and so atidi kuti kunge tamubvarira pasi kana kudai tapuwa umwe anogona kutibatsira and now ndave confusion kuti wati uri kubhosora inaiti uripo kuZimbabwe kuti mangwana muchisangana nachinzo modi muchitaura zvino kuZimbabwe ndabva kubhosora ndabva ndapera mafuta ose kupera kuti try anyway totaura nachinzo tozoti mukatana lawyer imini kaeda lawyer anoti kudini and kana chitidzoka kuZimbabwe then you have to go back kuZimbabwe andiona unofambira nyaya idzi tozoti yanenge chichi handiti asi tikaona hakuna zvikubuda we might also consider going neoption yani yayeu yakola nyaya yakola yakanaka. I think we have to do that as Kola say. Then nyaya yekuenda futi Zimbabwe ndiri kutya inisi kutyei asi wakabva uchitiza inini vanhu handivatya simela. I don't want to lie. unogovatya isusu nyaya yapapublic forum anything that is going to happen to you handika totoziva kuti zviri kubva nekupi. It's now a public matter andiona saka ndikonti unotya kuti unotyeini uyadona ndamba dzake before handioni kuti ungatyeini tatoyaudza papublic because malaiva yanogara pano zvika Niceboi ashayikwa totodzoka kuenda kakuti Niceboi akashayikwa timi mune nyaya yakukudzana naNiceboi makaisepi Niceboi animaona no one is above the law but ndina kubvunza pakataura nalazi akati chii. We are going to do that simeli but ndanchida kuti ningogara ndaitaura nyaya yekuti ndinotya kuitira vanhu mangwana muzozani ndakambotaura ndizvozvo ndinotya ndizvozvo ndizvozvo izvo zvinotiinda ziso redu rinenge riri pauri takatarisawo techida kuona kuti chiri kuitikawo uri kufamba sei wadii ukangoe wakadwa chete isocial media iripo handiona musanyanya kuandamaina social media zvekudaro musanyanya kuandamaina social media zvekudaro tigosekerera tiziva kuti warohwiswa kana kuti waurayiwa nevanhu veDiamond Studio and then we just keep quiet. Do you think kuti vane chero chinzi kudini vane that power rekudaro kuti vakatobva kuUK kuzokawadha munhu weita zviti saka since mandipa nhamba dzangu kumashinzo then totaura neidea yangu kumashinzo tipoona kuti inokwanisa kuti tisvika papi pacontribution yataurwa nayo kumashinzo toona tokwanisa kusvika papi then kana inini ndikashanda since ndakauya kuno ndikashandawo ndikaita mabusiness job ndikawana mari then I go back kuZimbabwe kana nyaya yacho no matter how long ko izvo zviri kumboshanda paine iwe Niceboi uri kumboshanda paine kuita mabusiness job mapiti bekuchara yadzi chechangomuka kana ndo chandofanira kuita kuti ndikwanise kuraramisa mhuri handi music handikwanisa kukudira. Wakaenda niko Botswana? Ndane 5 days ndiri kuno. Uchangosvika uri munyowani? Kumadhamu wakutoshanda? Inyaya kuti kwasviba ndingadai ndabuda ndikati kuratidza mota dziri panze manhamba. Mota dzei? Ndai kuratidza manhamba plates kuti shuwa ndiri kuBotswana. That's where I am. Handisi kuramba kuti uri kuBotswana kungagara kuZimbabwe uchigara umo makadaro utori kuBotswana zvemashuwa hatingamborevi nhema. Haungamborevi nhema. Saka makaenda musina madhamu saka imbo kasvaka tsvaka mati
imba wakasvaka imba wasvika ndakasana kutsvaga ndakangotengesa tunhu twandandinatwo kuzimbabwe kuti ndikwanise kuuya kuno kuti ndiite malive because ndakaona there is no way handingakwanisa kuita malive kuzimbabwe vainditsvaga vana and zvaizoitika whatsoever because these people they are very wise. Ukaona press statement yavaisa they always cite themselves vanototsvaga chekunyora professional kuti zviite kunge inini ndiri wrong but kuti ndichivabuditsawo ngavabuditsewo proof yezvinhu zvavakaita kana chiya vakwanise kubuditsa. So vanhu vakadaro kuti munhu unoenda kuofisi kwake ondosvika okuganzira munhu anonatsoziva kuti nefamily because ndakagara nawo ndikatiza ndee saka vanhu vanotozviziva saka utsinye utongori utsinye uri pachena saka vanochicha ndikatarisira chinhu chakanaka kuvanhu vakadaro. Imagine ndaita live yakadai so nemaposta ndaindiita nhasi aya ndiri kuzimbabwe vachiziva kuti ndiri kuiva imi ndopinda bhizi mani. handizozivi hangu I don't know kuti vakatokuperetera kana vakakutsvaga kuti vakadini handizivi but sometimes zvimwe zvinhu you have to stand your ground wakomana mozati kungoramba nefiye kungotyisa kungoti todai ndozonzwaika handisho guys. Sometimes you need to stand your ground. You need to stand your ground handiti inini ndikati ndonhasi ndataura zvimwe zvinhu ndikazi ndafauna ndozati simeni vakati zvakati ndekukuku handiona but anyway atizozive chamuridzi wandozivawo Diamond Studio ari kuuk munyanyi ari kuuk yuko ngauye kuno kuSouth Africa munyanyi ngauye kuno kuSouth Africa kunoko kana munyanyi wakapenga pinda mujosa pinda muno mujoni kana uchivhundisira vana paground kuZimbabwe pinda mujoni pinda muno mujoni unyatsokuona kuti joni yakasiyana nembari pinda mujoni kana wakapenga vamunyanyi pinda muSouth Africa munomu mungoisa location kuti muri pakati munoza muna kupenga. This is wrong. This is wrong. Kutaura chokwadi, I really want to go back because like now I've been working my music and not for release. So I really want to go back home because ndokune chipo changu ndokwandakatangira zvinhu zvangu. Kubotswana was a way kuti ndikwanise kuuya ndizoita malive iri kuno ndichiziva kuti mhuri yangu iri safe and I am also safe because I stayed with these people. I really know them. There is a reason why I did that email because andaikwanisa kutengesa property ndikwanise kufamba ndiyo kubotswana uzogara uzotambura zvinhu zvisina musoro ndovatiza futi vachigara neni zvakanaka hazviite zvinhu zvakadaro. There is a reason why I did right. So handizozivi manje display akati tisangane iwe uchiti unotla kuinda nyaya chinyasovheka sei because guys nyaya iyi tisobva munhu ari paground ndochokwadi nyaya haisi kuzombosovheka naizibwa ari kubotswana hatidi kusira titombovanzirana ipapo guys. Inotoda iye ari paground achiti akanzi uya kuno oenda uya pakati oenda kana ari kubotswana saka zvinoitika sei. Niceboi sometimes kana uchigwira zvinhu zvako you have to take it do or die. You are fighting for your rights here. You are fighting for your freedom here. Manje ukati uri kufighta freedom uchitya apo waenda kubotswana zvinhu zviri kuitikira kuZimbabwe ndokune manaje ndokune zvese unobatsirika sei. Okay, like now I have help yevanhu ndaiwana yandandichita ndaita malive angu ndiri safe hapana ndirambidza hapana ita sei ndabudirira kusvika ndauya panapa. I can now go back if I manage kuti ndikwanise kuwana mari yekudzokera back kuZimbabwe tonogadzirisa. Anongori guys musasira guys ngatibve kusara chimonyepera mwana kuti kudii kana kuti kudii hapana kana hapana zvaane zvanomboitwa mwana uyu hapana zvavanombomita ndochokwadi chiripo mwana uyu angori nekutya kuti zvandiri kutaura ndikadai because coward yavakamutamba mwana uyu hazvizivi zvese izvi zvese zvakaona kwariri uyu mwana wekutakishop uyu hazvizivi so kwaari akungoti kuti information yandabudisa vanogona kundikawadza vanogona kudai hanomaona but the truth of the matter ndakataura navo vamenyeri hapana zvanombomita mwana uyu ndochokwadi hapana zvanombomita ende anofaita guys nachazindoti kudii achatombozi kudii anofaita sei music ari kubotswana anofaita sei say Botswana. That's the thing. Guys, inyenga dzimwe dzinotaura pana pakaitisa atitombotaura vana Diamond Music vana munyanya. Inyenga dzimwe dzinotaura pana pakaitisa tichingoenda chidzoka. Fiye ukagara wazviudza kuti pane zvavanodiita ukagara wazvistola fiye kuti unotogara wakutongoona kuti ukuteverwa. Ndozvikuitika pane mwana pana Niceboi. Chokwadi chakanaka. Yes, paying off the judge, you agree with you, Mili. Because I'm to capture such power to put it without kutariza. So I don't badger. But you could have a mura, no, how mura.
right? Niceboi, is there something you want to tell the teacher chiripo? Maybe just look to our paliva. But it's still monongos vichitaura. Because I'm trying to understand ungatirize utakatiza kuzimbabwe ndakatiza vanava unless you ndakatoona kuti kuzobva kucharira miki ndikufanira ndikosa music ikateka ndinoenda kusa ndotsvaka mapiece job. I'm trying to understand the reason chacho yekuti uri kuti wakatiza vanhu kuzimbabwe ava vemusic munoona SIMELLY ndoda kukudzai chokwadi vanhu kana vakaziva kuti une chipo pamwe inini ndandisingazivi pawa rechipo changu kuti rinogona kusvitsa pasi vanhu vakaona kuti une chipo some people they want to vanenge vachida kudya newe so ndinenge ndisingazivi kuti ndiri important zvakadii maybe chipo changu so vanhu vanogona kusaizvikuvisisa but really these people they don't want to release me but indiri kuti vandirelease because havasi kukwanisa ndo pane fiye yake kuti vanhu ava vari kutembei ndikuti vandirelease havasi kuda chokwadi chakanaka but anyway handizozivi maje kutiona kuti chishaitika handisika chataura naye kuseni but ini gaizika hamungandidzva Niceboi ndomuziva ndotaura naNiceboi inini kubva kare Niceboi ndinomuziva ini Niceboi ndichataura naye kuseni naAnselina nditaura naye kuseri naAnselina Niceboi ini Niceboi ndomuziva Niceboi asi Niceboi wokuti handindizivi so rega titi tione kuti mangwana pautaura naShinzeyo anoti kudini tinzwe loya uyu but still uchangonzi dzivambire nyaya dzacho unless mine satanism kati noti kana zvine satanism zviri spiritual ndoko I can understand you but zvokuti munyanyava yakakura never hazviti nyaya unogona kusaurawa but there's a lot zvinoitwa mulife yemunhu kuti andistepeki kurarama munoziva SIMELLY hazvirevo kuti ufuru hwega ndoruno pane zvinhu zvinogona itika zvakawanda zvinodisteba kurarama kwako nzvimbo yaunenge uri so inini ndakaona zviri safe kuti ndiuye ndizotaura nyaya dzangu ndiri kuno kana ndichizodzokera ndonodzokera ndataura chokwadi saka wataura chokwadi uri kuno paunodzokera havazokuita here izvo zviri kuti wanotaura handi matinyaya nekuti nyaya yapasocial media zvisina basa zvakukwanisa kundibatsira because ndaane vanhu vanondibatsira ndandiri ndega kai handina vanhu vandaikwanisa kuudza ndina vanhu vandokwanisa kubatsira akasiyana kwedu isusu hatisi vanhu vane mari zvakudaro denda ndine mari tingadai takangosunga ishi yangu ndiri ndega ndakangoigadzisa saka kana ndisina wokutaurira ndinotaurira vanhu you are now my family vanhu vandoitira music yangu they are my family SIMELLY because these people kamukatarisa even vanondisupporta both emotionally financially etc so it's my family saka ndopa ndokwanisa kutaura nyaya dzangu sometimes that's why ndakauya kwamuri SIMELLY so far ndo nyaya iri kuitika ndo zviripo ndo zviri kuitika this is what is happening but chiri kunyanya kundirwadza kuti mati taura saka inini chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti SIMELLY ndechekuti music ndinayo ndikunyora music every day kondoireleasa kupi ndoita sei ndaita mamusic yangu palive ndakurambidzwa kuplaya music yacho nani pamalive saka ndoitei vanhu vaimbondisendera kuti madhora ndichiita malive ndichiite sei vanakirwa vandifarira vachiite sei ndichirarama like that ndichiita tumasmall business twangu manje kana zvakudai kuti Facebook yacho saka iwo ukauya ukatikati uya uimbe panapa kwataka kuimba panapa patikati pamadhora vanotokutorera uchiimba hako panapa vanotora madhora iwayo havatori madhora but music inenge ichiplaya kubackground ndinosungwa neFacebook naZuckerberg anondiudza kuti handina copyright pachinhu changu because kune munhu anenge kana uchiimba nemuromo uchiimba wega nemuromo wako usina music kumasuri kana ndakungoita maacapella kana ndakungoita maacapella pasina music but vanhu vanorequesta kauti ngotiplayerawo zvigoto ngotiplayerawo tsvimbo yaMoses mboita so chazonyaya ndirwadza SIMELLY ndechoti the whole thing chandakashanda ndiri ndega ndichiitsa mari yangu ndega I think vamwe vanhu vari pano pane ambonzi Stephen Kautawe he is the one mwakatombondidetsera kubhadhara music yatakandoita kuOptimus
music nemamwe maproducer andakashanda nawo neimwe music yandakaita kare yandakangounganidza ndobva ndarimeka as an album ndika-upload ndobva vatora chinhu chavasina kubuditsira kana sense then ndoendapo ndondocomplaina ndondotaura navo zvakanaka ndokumbira voratidza kuti havana kana tineni havana kana basa neni wongondirega ndichi zvakangodaro ngoti hazvina basa ndakuvaudza ishu yangu zvanzi vakutaurira munhu wandaiya naye zvikanzi Niceboi kutambura kwake ndekwake because isusu we are there then alright chii chamakakwanisa kuita ndiri pano ndandiri kutambura hapana chandakapurisa 2021 to 2022 I think vanhu vanozviziva hapana music yandakakwanisa kupurisa. Alright, I think saka ngatiite izvozvo zvokuti tombotanga nekuenda nekwanoya kwacho sezvo uchitla apotiwe kuti loyaro kuti zvinogona kubatsirika here uri kuBotswana ikoko andona kose wakaopta Botswana usina kuopta South Africa Niceboi because Botswana ndinoti iri tough stereki. Guys, nyorai mucomment section kuti Diamond music must fall. Nyorai mucomment section kuti Diamond mangwana hashtag Diamond music must fall kusvika varilisa mwana ushu antika kusvikira varilisa mwana uyu Diamond studio must fall. Anomaona hatifambei nayo Diamond studio must fall. Say why did you opt for Botswana usina kupinda kana muSouth Africa? Ndakangochuza Botswana simeli only because ndakangotarisa ndikaona maybe Botswana is a peaceful country kuti unokwanisa kuita zvaunoita wakangogara pasina choice. Haende unohla so wakatla kuti Niceboi so wakatla kuti upinda South Africa ukati kune violence kaite Botswana kuri peaceful sisimeli ndotya here hatu watitaura kuti kwai ndakaona kuti Botswana kuri peaceful ukuzana ngani ndakubotswana wakanyarara but simeli mazviona kuti handipanzi ndonga ndakuratidzai kamwana kangu ndonga makaona kuti kakakarara ndokaziva kamele anzani meli handi ndisazita wina ndinokuona so zvezda wangu manje ndida kuti uye kujoza kunoku zvouchadi Niceboi ndakwazotipedza kwai ndakaenda kuBotswana kuri peaceful kuBotswana kuri peaceful asi hakuna chinhu kuBotswana Niceboi kuSouth Africa kunoku unotoka hautombori life yokurarama because munhu anogona kutotora mubhedhi akakupa handiona unotosvogona kutopinda ukatanga idhei yakatozara zvinoohla kugara South Africa kuti rikandiende kuBotswana ione passport ndikona kutoka mune wakazvipinda mujoni uno wakauya muno mutsvaga rumwe kwakarication you start from there munoziva chazotisesa choti my wife is taura the Niceboi unotya imika ari ndiko munoona asi daive munoona inhema here muri mwangu kwaibidi kwai ande kuBotswana nemhaka yei kwai kunei kuBotswana asi munhu atombofarira zvepamafoni anongotaura tirikutaura nevoice hatisingaidi kuona vhesi yake anongotaura tomunzwa sei wakati sei baba vakati andei kuBotswana iwe vati Botswana kwai kune mari hanzi hakuna noise asi hakuna noise ka asi kuno kuSouth Africa kunogarika manje naimuroora mabasa iwe unoenda kubasa iye uenda kubasa mwana wenyumwesa kucreshi yamunomutora 10 Botswana ini inokunetsa iyi uchaonei Botswana inokunetsa iyi asi alright kana zvazonetsa unopinda kuno jona hazvina kushata imbo experience ikoko animona hakuna violence yamunenge muchiudzwa yamunotya kuti hanzi violence zvakazodai uchingozviitira zvinhu zvako zvako Niceboi tagara kuno makore more than minoti makore mangani kuno shuwa ungotiona wani that's Niceboi wandipedza hanzi Edward timira ndikued DQ ari kutofriza wifi yekuBotswana yacho futi adoni Baby SIS MELLY, what is it? Ndatofara pandanzwa Niceboi achita kuBotswana. You still remember last time pandakanga kumupalo yashishi. Anditi saka kana ato kuBotswana because ini ndinodhila nemaartist akawanda kuBotswana. So kuti timubvise stress
ndogona kumuhuka up nemaartist vanonomupa studio time achinorekodha music yake asairelease just for future sake kusvika zvinhu zvake zvaita kuti aonekwe kubvisa stress achienda kustudio vanavzolasco vaseivaive Zolasco is my cousin amuzva ndiri mupostorobuzva Zolasco ndibhuru he's my cousin ndinokwanisa kumuhuka up naZolasco paanenge asiri busy pepe oenda kustudio vachinotamba zvavo variko kwachirekodha music yake but ngambomira kuireleasa because anything that he releases nezita rekuti Niceboi they're going to claim it because zita rekuti Niceboi riri under Diamond yes saka ngambomira kureleasa nezita rekuti Niceboi iri anorida hake zita rekuti Niceboi yes but for now harisi rake it doesn't belong to him ari under exactly yes saka chandinoda kuti vanhu vanzwisise zvekutaurwa naNiceboi kuti ari kutaura ine maemotions semunhu akabatikana saka vanhu havazomunzwisisi vanoona kuti munhu asingabatsirike Niceboi ari kungochemera kuti contract yake neDiamond ikanseliwe chete kana yakanseliwa then he goes and register as a solo artist akazvimirira ega ari kutaura saka vanhu havasi kumunzwisisa because ari kutaura aine maemotion saka akawana lawyer ndanzwa vanhu vachanzi maloya kuZimbabwe vamwe vanodya madhabho asi ese maloya matsotsi remember lawyer wandaida kumupakatisa rokugweru womboi wake wokuti aende bedzi vakansele contract yake neDiamond Studios chete then the rest ozoita asina contract ndozvaari kuda iye saka right now chichipa ndichakupai green box inini ndikazopai papa pamovha mafona futi papa maloya anotaurirwa nawo pamalive aiwa ndinofana kuti ndinofona kuseri inokupai kuseri but for now ari kuBotswana kuti mubvise stress because he looks stressed this is me chadai makamutarisa no he is stressed iwo ona umba marigara kana mbeja ana kana machira chehwana kuti vachafasi pakola ndaona A1 yeBotswana ndabva ndatoti thank God ari kuBotswana vazvibvise stress kuri free kwa kuna munhu anomutengera tsotsi rikamurova rikamukwadza voice unosaka kunovuka pfeka waitobhala waiti mbatso dzina music industry music industry is very dangerous zvamuri kufungira zvose zvekuti anzeye vanoitei vanhu vanopinye ndokwakaberekera Satan especially kana munhu aine talent yake zvespiritual aniti ndokwakaberekera Satan manje kokuyakuya ari right pakutotiza kuti akwanise kutaura voice rake ribude anzwikwe nevanhu asiri kuZimbabwe kuBotswana kwakasungunuka zvekuti hapana anombomutengera kana tsotsi kana kudii plus zvamoti kuBotswana hakugariki kunogarika atoita zvakanaka mugondipa nhamba yake mundiupe apo naye ndimupe macontract vanhu achengeteke agare zvakanaka ari protected asina kana problem kunogarika kuBotswana saka Zolasco kuGapes uri kupi iwewe Niceboi uri kuGapes uri kupi Niceboi Niceboi uri kupi very good saka good saka wopapaiwinde kupa unosura uri kumarecording studio kwana Zolasco uchibvisa straight uchirekodha music yako inokuti akaramba ari kuZimbabwe sisimelia hapana chinombobuda pepe kuZimbabwe kunaona anogona kutsikirira vanhu especially kana asina mari vanototora advantage yekuti Niceboi haana mari saka kutiza kwakaita akatiza nevoice rake haana kutiza kuurayiwa anogona kungokanganiswa bedzi voice kuti asaimbe music industry is very dangerous watotaura zvandahwisisa manje because taura zvandahwisisa manje music industry dealing nemaartist for years smelly that industry is very dangerous yes vanomukanganisa voice asagone kurekodha they can see zviroto is a hit song John IDQ toti vanhu vanokuroyana mavoisi ingaingaanobvira mavasaizi vachipanana makeke zvino vanhu vodiko social media muri kugwira mastars one kwauzoti voice remunhu anoimba ari talented saNiceboi imi
Ubavudzira munhu namakeke pasocial media. Exactly. Saka tifunga kuti kana vanhu vachibvira mastars esocial media kwakuzoti voice raNiceboi. And the social media kusaba kana mnane kupa munhu kana 500 stars kana 1000 stars chaite. Azviti. Well done zvako Niceboi wene kutidza nevoice rako. Well done wakagona ipapo usambonzi uri weak nevanhu. You are not weak. You are a real man wakagona. You protected yourself. Ndini hamuna muturi gwara. Ndini ndati gwara ungatize zvinda kutsara gwara nemacomments a lot of people were saying igwara. Makomenzi anamuona. Ini ndakufika iwe. Kunonda wakaenda kuBotswana, wakandipia kweDhoza kuno. Kudhoza kwenyuko kunotengwa zvikomana zvenyaupe zve10 akabayiwa voice rikaenda. Kana Saka yakura DQ zvokukura zviya vanenge vamwana kupi. Saka Niceboi SIS MELLY totaura kusera nditika. Ora ndokuba ndijaka namba dzeNiceboi kuseri iwo mutaukwa connecta nevanhu vandoziva wakunorekodha usaireleasa unongorelease usamhanyire kureleasa Niceboi. Chengeta chengeta unogona masongs 500 akachengeta asati areleasa iwewe do the same. Nguva yako ichakwana. But like DQ, zvinokana kakora mustudio odlei kuBotswana panenge ari free, panenge asina mapeace job. Yes, panenge asina mapeace job paya oenda unorekodha masongs ake. Kana vachida kuti mubhadharire studio time aiwa tiripo tinomubhadharira, tine mapeji edu anoita zvemusic hatina kana problem. Botswana ndeyedu tisakabata tisi tinacho paBotswana chinhu ndechedu. paBotswana chinhu chavo mapostora izvezvi mukaenda kupeji kwangu unobvunza kuti anonzi DQ music industry paBotswana ndiani vanozviziva. Botswana chinhu ndechedu. Bvunzai vanondifollowa vari padiaries. Music industry Botswana ndechedu. Niceboi well done. Thank you SIS MELLY papa enda kuenda basi. Alright, DQ sharp. Hey. But Botswana DQ ndio lora na Botswana. DQ is the president of Zim. Kwaitwa chimanya saka chamupaniki ndikandipera tompa. Namba dzako sana tukangana. Tompa namba dzako sana tukangana. Mira ndambopa DQ angari papa namba dzako sana ndakanga nditozokangana. Alright. Right. Iwo wacho ndakupawo namba dzandikiri wacho za DQ wacho kuti ugare nadzo futi. Ukadi unopota uchinda kwakudi. Namba yenda kuka. Right. Second, right? Guys, Diamond Music must fall. Ndochokwadi chiripo. Saka tombogumira pano zvanhasi iwe Niceboi. Mangwana namba wave nadzo. Isu tozongoda feedback. Kuti wondipa feedback kutaura nashinzo kwai kudi kuseri uku tichataura newe kana kuine zvimwe zvausina kugona kutaura ako panapa totaura kuseri handikatoona kuti pane zvimwe here zvinenge zviripo zvikuitika what is going on handowanda kana pasinawo hapana. Anyway, so tiwe kuti zviri kufamba sei ukwanise kuti tiseufambire nyaya idzi dzipere kauchizoda kudzokera kunoimba udzokere kunoimba vachiti unorwisa uri koko wongorwisa uri kokoko. Amen. Andimaona. So ndinoda kutenda vese vakuna wekutanga nakola number 2 for coming contributing. Thank you so much for the time. Thank you so much my diaries. Thank you so much SIS MELLY for your time. Ndinokutenda izvi guys. I wish taina kuitwa kwanisa kuita music yao kwanisa kurarama nemusic ndikwanise kuraramisa vamwe because I have a family.
All right. No problem. Saka tonzwa tutaura mangwana namba dzesowa nadzo. Iwewe chenda kupa juta kuri kuita manje uchiti mangwana uchimukira kubata mukoma shinzo motaura pa WhatsApp anogara ari online zvake. Motaura pa WhatsApp and then okuita kachita akuchikuita upapu na lawyer then toza tuchikufamba say then you start from there. But DQ kuita tupise stress up but now zvemusti tiko zvoda kumbotanga kutsvaga chibasa chekuti umbotindira uchidi uchimuri kwase kurarama nekudya unozodii uruboswa naikukaita zvemusic uchimubana nda kuzodya mapambas mubhedha chaiyo chaiyo kukanaya nhasi munotautogara saka makanda nemachira mangani Niceboi saka makapinza 3 mamubachira mablanketso chichi tokuzongochengeta kuti mari tokungotenga chikafu zvemwedzi saka okay saka sezvo mune mwana mudiki achikwani kuti mutenge kana kamubhedha ka3 kota zvako hazvizokwani but ukazotaura palive zvoita kungowauya kuzopemha mari ndizvaiwa but ndinda kubvunza ya ndizvozvo zvona hazvisati zvinotondimirira mushe because handina kufambira zvakanaka ndakafambira kutaura nyaya dzangu kuvanhu ndiri safe but zvona zvinonimirira mushe ndonga muri kuona kumeso kwanguatomira ganda rako haro richizaiti wagara uri munhu mutema saka asati raipa haro ganda saka chimboimba kazviroto guys mwana yakaimba zviroto ka 300 pula ngaibude mucomment section guys 300 pula at least anonotenga mubhedha wese anochiwana chibhedha che300 pula anomaona anowana mubhedha 300 pula andika akaimba zviroto guys kana kuti chingwa yaMoses andika 300 pula kana kuti more inobuda mirai misati mabuda oimba here ndipei reaction comment oimba here muri matweni topula hanzi tomba vangani itaitione takaimba sati oimba here mwana uyu let's support a fellow brother oimba here mwana uyu okay all right okay all right anoimba Niceboi ndipe namba dzakushandisa ndipin up namba dzandikushandisa mirai ndidzipaste ndikupe right toda kudzipina kakuti anokufonera direct achikupawo something direct ayo akanitanga amboimba kana ndaisa nhamba ozoimba watisa network watiza mirai ndifana kukuimbira achidzoka inini achidzoka mufana ndipa mapula iwayo inini zviroto mwari we zviroto vanhu vari kurota zviroto mwari we zviroto vanhu vari kurota right Rigaiti right one number one number and oya nadzo dzipi dziripi angofuriza ameno kana kuda mrejo what yandu guys afana kuna ndipindirawo here all right madzona yakuoneka ndapina right chimba tidzwe kwaine vanhu imba zviroto neshumba yaMoses urumbokazi voice imba
Alright. Zapita number madoni. Ndakapina hapo ndapina. Alright, so what you Zviroto na tsvimbo yaMozisi. Alright. Baba, Ziroto, Shiri ndizo zikopu handidzo dzekufunga rugare asidengaroti handiwo mwaka asi mangu mpunga wanonokangwaga Ziroto mwariwe Ziroto tarira yave baba Ziroto baba Ziroto sawira mugomba uyo mwaka aukwanene iko kena chashika ndafa ndichingonzi shinga iningiri mujambwa wea wangu hauna rugare aba tendinanzwa nekurota kugare kuope saka zvino ndiyo yavadhakadhakadhakadhakadhakadha kunge chikamba ndichifamba zvino yavatsemutsemutsemutsemubamo kunge chikamba ndichifamba Ziroto mwariwe Ziroto tarira yave baba Ziroto baba mwariwe Ziroto sawira mugomba ndiri kungorota ndisingazvibate mwene wangu hauna rugare ndichimonzi nchava ndisingave baba tarira Ziroto. Wow, powerful. Ha? So dzika mukati memoyo chaimu chaimu. Right hand kwenda tsvimbo yaMozisi. Tsvimbo yaMozisi. Zvakudandika ndekarikachika ndikangozingurira pandachikoka fambirayo nyaya dzangu tsvimbo yaMozisi mwari waIsaya afambirayo nyaya dzangu tsvimbo yaMozisi mwari waIsaya pano pane hondo nemachinda inenge hondo yayevapedza mukangondiregerera pandagonya ndakumbira simba renyu baba vari kundifambira vari ndagonya ndikangozingurira pandachikopa fambirayo nyaya dzangu tsvimbo yaMozisi mwari waIsaya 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 zvakutandika ndekarikachika. Yeah, music yako inochemedza wena, music yako inyazodzika zviri deep. Right. So guys, we're talking of any amount that you have. Number ndakapina apo hana kukumbira hana kupema ndini madha venyu ndadaro anditika. Right. Saka ngatimupeiwo zvatamupa mwana uyu akwanise kurarama maona havana kana pekurarira chaipo kana gumbeze havana kana anything anditika. Take the number guys, bless him with something. Mubvunzei kuti
anoigamuchira sei mari iyi. I think he has ways dzekuti anokwanisa kunowana mari ikokoko antimaona anditika itai muchidaro vedu tikwanise kubatsira mwana uyu imonth end guys. A lot of you are paid now. Mupay or something. Mupay even kana kasvika 1,000 pula mupay achange life. He's trying to start a life iko kubutwana for now. Anditika kuti akwanise akangwana upo kuti avate chete chete utinga gusa rake kuti achipusha music yakachitaura zvinenge zvichinzwika. Anditika right. Thank you very much Niceboi nemurora wangu koko nechisasta changu chimwana changu ichi. Morara zvakanaka. Taura mangwana, give me feedback tomorrow. But Mwari varikufambira nyaya dzako. Don't worry Niceboi, God is in control. Nyaya dzako dzikutofambirwa ridenga ufunge sokuimba kwako kwauri kuita sechishuwo chako zviroto asi zvapinda mugomba zvako zvichiripo. Mwari havadhakwi, Mwari vanoona ende mhinduro yaMwari inouya patinenge tichifunga kuti takundikana tadai. Unoona matsotsi anogona kufunga tawina zvigotora nguva, asi kana zvochinja kudai Mwari votora what belongs to you vakukudzosera. When God is restoring things unoramba kuti ndiwe Niceboi. So it's only a matter of time. Pauri kupinda pese pauri kufamba napo Niceboi apa nemurora wangu hapana patisina kumbofamba. It's ndo inonzi life iyoyo. Jeni yamuri kufamba iyi takaifamba. Bvunza chero vari kuona UK kuti vakatanga nepapi vakapafamba. But situation yaMwari zvawati Mwari vanozofambira nyaya dzako dzinozochinja. Tikatokudza kwatakatotanga unotoramba kuti ai nema dzenyu. But inochinja, Mwari vanochinja kana vadzifambira nyaya dzako vanochinja. Anditika saka nditaura mangwana morora zvakanaka. Anditika thank you so much. Everyone wants to and those zvakawanda. And to my fellow artists, please don't sign my contract. This is one of the ones I put the skills to that's why I want to have a social media. Then do not attend I want to thank you so much, Machine Woman, for coming through for your help. Thank you so much. Thank you so much, my diary. Attend an event so number 2. Thank you so much. God bless you. Amen. Thank you, Mara.